As a concerned Zimbabwean, I would love to see Vice President Constantino Chiwenga become the next president for these 6 reasons. Saramira mashoko buda panguva ino kuna vakomana vanoonekwa kunzi aiwa they are supporting VP Constantino Chiwenga zvakanyanya. Vari kubuda pachena vachishandisa social media vachiuya vachipa support. Now they are coming nemareasons avari kuti Chiwenga is the right candidate. Chiwenga ndiye aiwa anosuta kuti achimhanye muna 2028. Unobva subscribe like on the bell icon. Tipinda paenda Isaac Makombe chaudanyira chiti. Our nation needs a leader who is willing to risk his office or position while fighting corruption. 2. A leader who believes in equality in fair distribution of wealth. 3. A leader who creates policies that improve citizens' lives and promote our economy, not one who relies on handouts. 4. A leader who unites all provinces and tribes, because Zimbabwe is currently a divided nation. 5. A leader who respects the constitution in action and defends it at any cost, even if it disadvantages him or her. 6. A leader who protects the property and the land of citizens, especially the poor, from the wealthy who want to take it away. Ndo mashoko anobuda panguva ino achitaurwa naIsaac Makombe achiti aiwa Chiwenga anoda kuti ave the next president nokuda kwemareasons awa matanhatu anova 6 achiti Chiwenga aiwa anoqualifya. Chiwenga can suit pamaconditions iwawa kana mareasons 6. Mashoko anobuda panguva ino anoonekwa kunzi as tension panguva ino is simmering in the ruling party ZANU-PF nokuda kwemapower struggles. If you have seen by the press aiwa rakareleasewa pamusoro pezoro remutungamiri wenyika munoona kunzi VP Constantino Chiwenga opiwa mazuva mashoma acting presidency, but constitutionally anyazozikanwa kunzi he is the first vice president, but kunyange zvakadaro anopiwa mazuva mashoma. Zvinyazokuonekwa kunzi pane risk dzakacalculatewa apa pakaonekwa kunzi aiwa ngatimupe mazuva mashoma less than 2 weeks. Pena kumasection medu muzofungiro enyu kuti kudii pamusoro pechiitiko ichi. So subscribe like, hit on the bell icon.